Okay, right. Ndokutaura kuwana Zimbabwe kuti nyika yakuzoita mhere ndini Dr. D. Ndataura mutungamiriri wedu uyu Mnangagwa kuti ngaasarende within 24 hours. Ndini Dr. D. Handika handichinene zvekuti hanzi kune chichi vakomana vangu manje hati ndevangu ndevemweya ndevanehanda ini ndini komanda wacho wemweya ndakutaura kuti Mnangagwa ndikupa 24 hours kuti usarende nyika isare kuvanhu kuvana veZimbabwe. Ndati 24 hours. I'm not joking. Iwe kana uchiziva kuti wakamira soka isi takamira so ngatisanganai. Zviutangira muyadhi imomo muState House ndo mune hondo ndo maziri kutangira. Ndati ini ndakuudza ini Dr. D kuti it's either yotaura kuti please zvimwe zvese zvimbo asi kana zvida kufaka amen hako ini handisi kuda kuti tiite fanika Burkina Faso kuti ufe une mhuri yako nevana vako asi tiri kuda kuti chibva ipapo 24 hours. Mnangagwa Emerson ndini Dr. D ndini ndiri kutaura komanda wemweya ndati ndini ndiri kutaura hakuna vamwe ari kutaura ndini ndiri kutaura komanda wemweya ndati peka mabhegi nguva iripo. Ndati kudini ndati peka mabhegi nguva iripo apa ndakupama ndeke chitu asi 24 hours ziripo ndikupa woni iwe ndakutaura woni yekupedzisira Mnangagwa ndati iwewe peka mabhegi urewo anaunza wega kuvana veZimbabwe kuti ini handichadi zvenyika. I'm standing down. Ndini Dr. D. Ndini Dr. D. Iwe ini handizvi ndokutaurira sei apa i-announcement yechingani yechitu asika ndakutaurira kuti izvezvi iyo peka mabhegi asi kana wada usarenda sarenda uri ipapo muhofisi mako imomo. Ndini Dr. D komanda wemweya ndadawo kudhara kuti inini ndiri komanda wemweya ndichasvikako ndati peka mabhegi nguva iripo. Andakataura kuti handiri ropa rinodeuka inini imafana memakakomberedza pauka muchenjere ipapapo vamwe zvimabhareta zvemugare matobvisa izvozvo because komanda wemweya ari kuuya and hapana anomumisa futi hapana ni komanda wemweya wambuya nehanda. Ndati Mnangagwa ndati 24 hours kauche ndiri kutamba ka zikaundi unoputikira papi ndati yo zikaundi 24 hours ndati Mnangagwa peka mabheki nekumba kwako futi bva wabva ikoko tiriko futi tikuuya ichikoko uchanga nepurazi rakupurakati iri kuputika today. Ndiri komanda wemweya inini purakati famu iri kuputika futi today. Ndingafanira wakwevava mbavha dzako idzi alright. Ndati peka mabhegi nguva iripo ndati in 24 hours ndini komanda wemweya Dr. D. Hapasina time kuti kwanzi tombodidini no hapasina wakanyadzisako ndikazviona ndandirimo imomo wakanyadzisa iwe omwashongano pinga ndati peka mabhegi iwewe Emerson Mnangagwa ndini Dr. D
that is 24 hours. Thank you, goodbye. Pane vamwe vanoedza kusanangura nepakati asi inini Dr. D ndati please tisatambisa nguva apa anzoveri shuri ndakuudzai kuti mimika sometimes yakauya Jeff Shute yakauya zvangatauraka sometimes anenge ari right kusati kwake inini ndoda kutaura kune vana vese veZimbabwe vana kusununguka kweZimbabwe ka you go to fight kufaita kwandiri kutaura kako hakuswechi kwemademonstrations kutofaita kwepfuti apa handifi ndakadzokera sure ini Dr. D saka nhasi ka vana veZimbabwe handina kukutaurira one thing munyatsoziva mukaziva kuti demo don't go. Why? Because hamuna pfuti iwo masoja acho ngaite demo andi ndeangu ndeyeZimbabwe futi ka ini handi kupedza nguva yakawanda wanda kuramba ndingotora zvisina nebasa rese no inini iwe kure haini handi kuti ndivhingidze platform yako ndekuti Dr. D vataura aiwa Dr. D vanotaura chinhu chimwe every time ndakakutaura kuti Zimbabwe Mnangagwa haatorerwi nyika iyi nemuromo munizavana Zimbabwe Mnangagwa haatorerwi imi bandi rakatobata iro rakatoshata rina Mnangagwa zviri kutotitira chiwenga ndozvi zvandotoona zvine musoro zvitotitira mudharagesa ndotoona zvine musoro iwe kamfana kadi kunohwanda nemabhuku ake ari kuAmerica zvine musoro ko munhu ari kudiwa pandichamisa musambonetseka nezvinhu zvese ndikuzai vaozochamisa anoda kuti chii asi vanoziva iwo kuti chamisa akaiti wakomana ngachipinda ipa ndosoro yatanayo Zimbabwe yese inozara kuti amasvosve asi vanhu torasika mepo why ndiri kuti torasika mepo ka hationi power ikamufanaka simba rinachambisa iraka asi kutengwa asi ri kumanganga fakazvira ana Mnangagwa zvinoenda kumanganga dzavo idzi shamisa hananga kauya shamisa munhu wevanhu masa kwendika ndataura nashambisa today mungaramba remi ndini Dr. D ndati ndikati ndataura nashamisa munoti kudi anzi anonyepa ini handinyepi ndikuudzai bvunzai kana chiwenga wacho Dr. D ndini anonzi Dr. D ene handidzokeri sure nevakomana vangu ivavo ndo moiti chi selforce aiwa selforce ndiyo iyo Dr. D nevakomana vake choda kuvhiringidza hurumende ikai ini ndakataura kudhara handidi ropa asi ropa vachariona wai ndiri kudaroka iwo hani ndo vakaita ropa handi vakashuta vanhu ava vanhu vanakushuti vari vanakapfurwa kuregedza simba ravo
imi vana vezimbabwe kamimika vanoenda kuchigayo endai munogadzisa chibagu chenyu moita sasa. Vari mumataundi imi migadzirai kuti muzive kuti ina nezvesignal yana nhangira yamunana mudhoragezi inonzi Dr. D. Vakomana vangu ndinavo ndini today ndiri kutaura pachena today. Iwe Chiwenga anhankira uyu enze Mnangagwa Garwe ini Dr. D ndiri kutaura nemweya wekwako wekwawakazvarwa iwewe. Final warnings akubva kwandiri Dr. D. Kana vashinga zvamuri kutaura zvese zvikezvezve mutambisa nguva. Kanzi zvamuri kutaura zvese zvamuri kutambisa nguva ndira zvezvana 2030 zvamuri kutaura zve. Zimbabwe haisi makeke. Mnangagwa I appeal today ndini Dr. D. Chipanga mapenzi. Ndakataura kudhara kuti ndakadiagnosa zvese ndikapedza. Handizvo. Iwe Mnangagwa ndiwe wandiri kutaura naye. Iwewe ndipindure. Ndini Dr. D. Ndati iwewe Mnangagwa zvese zvamurongo rakazvikazvi mutambisa nguva. Iwe Mnangagwa chisarenda nyika kuvanhu kuZimbabwe kuti ina ndichadini ndazvitadza. Mazosi akakukomberedza pa akakukomberedza aya obva asara pai pachena. Ndini Dr. D. Mnangagwa unomoziva here kuti iwewe uri nyama iri pamutariko. Ndini Dr. D. Right. Chinhu chandichikuudza chiuru 1 iwe Mnangagwa. Ndini Dr. D. Ndamuda kuti otherwise pamberi apo ndaprofesa. Why? Because makatadza masamu. Ndapa masamu ana 2013 yamunotaura muromo yemidhuri. Ndikati aiwa vakomana. Pana 20 apa. Visa 0 panosara 2. Pana 30 apa. Visa 0 panosara 3. Mozvibatanidza zvinoita 5. Ndakutonyatsoziva kuti apa kapa ndio ansa chacho. Muri madofo hamuzivi. Hamuna 5 dzakakwana mumusoro menyu. Hamuna. Harizidhaiza kai. Patakwenda pakaipapa. Harizidhaiza. Chokwadi mbondiudzai mimi. Chii chawakaita iwe Mnangagwa kugara kwese ikoko uri papapa throne yako kunge Queen Elizabeth. Chii chawakaita? Hapana. Chii chawakaita? Awata za 2030. Ota za 2030 ko apa iwe wakapinda 2017. Kusvika nhasi iwe patiripo panapa. 2021. 2020 amene papo. Ko 2030 uyu. Iyo Mnangagwa zakakwana here. Right. Zvandida mboti handizvokuda zvimwe. Mnangagwa ka unganzwa vana vako, vana Shoni namai mugara hati mune dining yenyu iye yakanaka iri nechokukona kuka. Mobva magara ipapapa. Ndini Dr. D. Mogara pakona mumba menyu muka mudining yenyu iyi iri uku iyi. Kune masofa enyu anenge akati nakiriri steri kaya. Mugara. Modini? Komoti pani zvasingazivi. Ndini Dr. D.
mochitanga kutaura mamenyu zvopriketi famu zvikazi mukada kutambira priketi famu bamwe hamudzoki ndini dzokuti hadii ndati mukada kutambira priketi famu kwenyu hamudzoki vamwe hamudzoki ndindo ini ndaupa warning yandaupa vana vezimbabwe ndini dzokuti hadii ndakutaura manje kuti ka munanga unoziva kuti hondo iri kweyo ndibvunzaiwo munangoko antu emerson chachai right unoziva leo ndokuziva ini ndauti ini dzokuti hadii ini ndauti asi ndikuda kumbokubvunza kuti uri kuziva leo kuti hondo iri kuuya ndiwe uri kusimudza hondo iyi iwo ndiwava kusimudza mweya manje ini handii zvokumbota zvakawanda wanda ipapa pauri ipapa ndo pandotambira ipapa nevana vedu vezimbabwe totambira ipapa masirizinzi edu ezimbabwe totambira ipapa ipapo ndo patiri asi ini dzokuti hadii ndiri kubvunza kuti iwo munangagwa washinga here nezve2030 yakwe wai uchinyepera nyika kwa 2030 ndakataura iwe constitution iwe munangagwa emasonika ndoda kuti undiuze nhasi 2030 ndeyako here kaunti ndechi ini masizi anotaura kuti 2030 hatizivi ende hatidi kumbofa takaiona inonhuhwa inoora yakatoora nechekare saiwo munangagwa vanhu vari kugara navo muchironga 2030 ava ndivapi ofunga tiri madofo isusu ndibvunza ndati emerson munangagwa unofunga here kuti tiri madofu vana zimbabwe imi vana chigumba uku mofunga kuti tiri madofu isusu ndikubvunza mutamba unofunga here kuti tiri madofu ndikubvunza iwe vhareresirandeko umukatiri madofu ndini tokuti hadii because ndikutaura zvinhu zvinoda kuti zvinziko nevana vezimbabwe zvokutaurwa neni tokuti hadii because ndomba jekiseni ka muna mwana moza ndomba jekiseni ndikakubaya jekiseni kuwata kwese kwaunoita kweko unoti chii kwanzi nyika inotomwa nevene vayo usati wabaiwa jekiseni we nyika inotomwa nevene vayo vaneve vana iwe usandipengerewe indini ndokuti hadii ndokubaya jekiseni apa because ndimunonditanga ende hamutangi nindegeka muri kutanga inonzi nation muri kutanga inonzi nyika nyika yevana vari kuda zvinhu zvemusero zvekupepeta kudai imi musandipengera nyaya yangu today iri papapa pana ye munangagwa washinga here nezvari kutaurisa iwe opasvika kumba kwavo uchikana chisikavha chako izvozvo iwe ndikwaniri apa inganziva navo pamuchingurikai nozvokuti hadii wakanyatsa kukwana here kana kuti kukwana ka ndakureva mupfungwa dzako nemuzvombo kuti wakakwana here ndini zvokuti hadii kuroverwa sarudu is not love nditeerere
ndati kuroverwa sarutu nesoja it's not love. Ndini naupa warning. Ndini Dr. D. Iwewe Mnangagwa ndini Dr. D ndikupa asi vazokuta zvakawanda ndoda kutaura zviri pachena pamhene. Inowasi ndati iwama uchirohwa sarutu nemusoja kurohwa sarutu uri benzi remunhu Mnangagwa iwe hauzivi zvauri hauzivi sarutu imbama unombozviziva. Ndini Dr. D. Iwo Mnangagwa asina zvokuita zvakawanda ndati inini iwo Mnangagwa wanini kusiyira nyika yekuvana venyika kwete vana vene vayo. Siyira nyika kuvana venyika. Emerson ndini Dr. D. Apa handita zvoti hanzi zviya zvekuna handinene zvekuti makonferensi enyu amunodini amunoita ini nyaya yangu yapekuti iwe washinga here nezve2030 kutora nyika yese kunga mabhalansi iyo ndonogona handinene zvanachivhava nazvanata ndiri kutaura iwewo Mnangagwa ndiwe chifu ndiwe mambo mambo wakanani mambo ari bheti anobvunza kuti mafungei kwete madzimambo futi akwaya haike ndati washinga here kuti iwewe ne2030 ndopandiri kungoda chete. Ndini Dr. D. Because apa hatira zviya zvefani zvese apa hapana nyaya kutamba. Ndini ndiri kuziva iwewe munhu Emerson Mnangagwa ndinoona kana riri gemuka ini handisi vana saru wakakaini no Dr. D. Ndati nozi Dr. D. Bvunza vana Tonderai vachakutaura vanokutaura kuti mudharaka zvatiri kunzwa kubva kuno hazvina kunaka. Ndati vanani vanotonderai nana Sekai nana Tauya nana Takuuya nana Tasvika hapana ari kudzokera Mnangagwa. I'm telling you ndati inini washinga here ne2030 inzvokuti ti handisina basa nazvo manje izvozvo amasamu ako inangu nawakomana masamu takatota ndakaudza kudhara kuti makatadza equation ya2030 hapana zvimwe zvandichazotaura zvodarika ini Dr. D ndikutaura. Why ndichidaro Mnangagwa hauna zvongwa iwe mabharaki ndini Dr. D. Mabharaki hauna zvongwa iwe kana zvombo ndezvangu nevakomana wangu ini Dr. D. Nambokurera iwewe Mnangagwa ndiri kuona kuti urembedza muswe wesitereki. Inini tuma kana zvipi zvaunganitumira ini Dr. D. Zvipi ndiri chipoko ndiri komanda wemweya ndati ndiri chipoko Emerson komanda wemweya kana ufuriza ulega indikupa warning. Warning haisi yako wega kai nezviganaka zvako zvese
Don't waste your time, Dr. D. Kuningata winina banam. No. Nguwa zanza ande kutala ezo sisi. Ye mke. Ndini Dr. D. Mwenangagwa. Ndakukupa the last chance yokuti ufunge. Uzandi kuita izvi zvakanaka here. Vana varipo pamba pakwapo. Handi varipo pamba pakwapo. Iwe vana ndepapi kona mundoro. Anaupa imi nevana vacho futi mimi. Ndini Dr. D. Chigarai pasi ndoda kupai nguva ini Dr. D. Mogara namudhara wenyu motaura kuti mudhara zvinhu izvi hamuzotipinza mufungwa here. Iwewo kusiriya kuvogara murume wako. Ndaasika tanga magadzirisa ipapo pamba penyu ipapo. Ndini Dr. D. Because ndati nasi mudhara gezeni. No. Ndiri komanda wemweya. Munangagwa. Munangagwa ndikupa ndongoti right. Where am I right now? Then that's the time. 04:23. That means it's AM. Munangagwa. Kuti ninyatso kuti unyatso kuwana time yekufunga ka ndikupa 24 hours. Ndini komanda wamweya, ndini Dr. D. 24 hours zika. Ndoda kutaura. Upenyu wakauraya wakawanda kaiwe. Handizvo. Wakauraya wakawanda ka iwe. Iwe Munangagwa, ndini Dr. D. Ndati wakauraya vanhu wakawanda kaiwe. Zvonenze kuzi handikubvunzi kuti ningi. Iyo karenda unaro iwe Munangagwa iwe. Musi wakati ndakauraya D, ndakauraya D, ndakauraya D, ndakauraya D, nya. Iwe. Saka inini Dr. D. Munangagwa ina hansi kuvanza. Ina hansi kuda kuti zviya zvekuti kwanzi notenderera. Vanotamba niwe vai. Inonzi Dr. D. Ndati ndikuda kukupa iwewe 24 hours. Ya zvite nani. Ngwe ndikupa 12. Ndanyanya kukomisa. Unenge usati wagaya zvakanaka. Ndikupa 24 hours. Ndini Dr. D. Ndati Munangagwa iwewe ndikupa 24 hours. Kubva izvozvi minute iyo yandiri kutaura 24 hours. Utaure kuti kana uchida upenyu hwako nemhuri yako. Ndini Dr. D. Eni handisi kuseka kani. Hana zvefanira ziya. Ubva watoti ndatichi 24 hours. Kubva iko zvinezvi kwandiri ukauko. 4:26. Handine nemasoja ari mukembe. Handine nani. Iwe masoja achari mukembe. Ndati ndikupa 24 hours. Unyatso kutaura vana Zimbabwe ka. Aiwa, inini zvokutungamirira nyika idzi handichada. Full stop. Handida kunzwa zvokuti kwanzi kuna Chamisa, handida kunzwa zvokuti kwanzi kuna Chiwenga, handida zvokuti kunanzi kune ndani umwe. Giza. Handida kunzwa kwanzi kuna Tagure. Ndoda yongo useZimbabwe iri pazero. Iri parima totangira ipapo. Ndini Dr. D. Asikanone nharo yoka.
24 hours ngazikwana. Atisi mahure awo mausika muchitamba nawo isisi. No. Ndini Dr. D. Asi mahure mausika muchiita zvamunoita zvese. No. Opa muchinguriwe. Tete. Ndoruri tete because ndongokuziva somehow. Ndatoti garai imi. Ndati 24 hours. Ndini Dr. D. Because kanda ubaya majekiseni angainiga. Ndaubaya nyika. Imimi wakomana vakoma antauri nawo. Yo mutamba. Chivhato ziva kuti kwanzi na Dr. D kunze kuno kuwaipa. Ndini ndiri kutaura. Ndini ndiri kutaura mutumwa mweya. Zvazvokuti kwanzi chichi. Ndabva. Aizi dhemoka yenye. No. Indiri kupai warning. Ndiri kupai 24 hours. Yo Kisi Muchangwa 24 hours futi. Ena hasi kuseka. In Dr. D. Homofunga ndiri kuseka. Alright, pakanaka. Ndati zvandiri kutotaura izvozvi kesi. Ndinotaura. Hazvina zvokuti kunzwa kana no handisi kuda. Ndoti mupfeke mabhegi. Ndopane nyaya yangu. Mupfeke mabhegi. Ndisati ndasvika Dr. D. Mupfeke. Imova nemi ipapa pa-stage house pakapa. Etambire kuri. Kana kutodzokera kumba. Visachunika. Musiye. Dzokera kumba. Nyika ndeZimbabwe. NdeEuropa. Ndini Dr. D ndakutaura. Ndaona kuti muri kurembedza miswe kudhara. Imi. Hatisi kukwa mutari kuconference kako kuya. No. Zvandiri kutotaura izvozvi kezi. Itai zvandiri kutaura. Prepare or not. Ndini Dr. D. Imavana imi muri kuchengeta papa pa-state house ka. Ibvai mangwara. Chanjerai mofira isiri yenyu. Kama mangwara izvozvika. Ndiri kutaurirai. Ndati 24 hours. Ngozi kuita zvibhakera zvangu zvokujoma ndaka ini handidi Dr. D. Tonyatsopinda mugame zvakanaka. Tonyatsa kuti ukandirova chokuka ndakurova chokumedza. Ndo nyaya yapo manje. Hapasina nyaya yekutamba. Ndati hasi zveconference kwa mutare. Iwewe munangagwa. Forget. Ipapa nditokuza. Handina taura nemumba mako. Nomba mako yo munangagwa. Iwe Emerson. Ndato itotanga kuekita. Ndati inini 24 hours. Ndikudanzwa mhinduro. 24 hours zikapera kuti handina answer ini Dr. D. Wamama iwe. Ndina kudeclare ini Dr. D. Ndio declare. Why not? Ndio declare. Ndati 24 hours. Those andikupa. From this time yandikutaura iyoyi. Kachikwanza kuunganidzana nevakomana vako vamene masesi ako mbavha zako idzi mobva matounganidzana kuti vakomana toita sei. Dr. D vati tapuwa 24 hours. Handina kuti kwanzi kumasoja angu isasvika. Vanokuruva nembama isingatomboiti. Izvezvi right now enda kumakembi. Ndini Dr. D. Ndati izvezvi right now nekorido yako nemota dzako enda kumakembi. Ndopachaona musauko. Right now ndini komanda wemweya
wambuya nehanda iwe mnangagwa ndati tora mwetiko yamweta waiti zvokuperekedzwa zvezvezvo izvezvi right now enda ndo ndiri kugumira papi ndati inini ndopa 24 hours Emerson ndati ini ndiri komanda wemweya Dr. D damborakidza vana vezimbabwe kuti hazviitwe zvari kuita izvi damborakidza ini handisi munhu wedhemo ngani ini handisi munhu wedhemo ini ndosamwa ndiri dzese pandiri pano ndakatozvikwanira izvozvi because why handisi ndege ndonzi Dr. D nosika ndichimamirwa nemachina zvakati vanhu imi musatamba nenini right chinzwaika iwoka iwewe munangagwa ndati 24 hours kubva this time ndati ndatopedza newe ndiri komanda umwe hanazvo kwanzi status yechichi muchazvionera mega ndini Dr. D komanda wemweya ndapedza kamusingandiriropaka pekai mabhegi asi kama kuda zveropaka ramai makadzisunga ndini komanda wemweya ndiri kutokutaurirai inyaya ikai ndikuti iwo musoro wenya iwo Emerson vamwe nabasa navo vamapana navo mari vanatagura zvikamba zvezve ndati inini komanda wemweya iwe Emerson gadzirisa mabhegi ndo the best way gadzirisa mabhegi ako ndikutotaura inada kudhara kani inani zveropa asi nimozvida oti une ndege une maherikopta api ndege unoziva kani zakuya iwewe herikopta unoziva kani zakuya iwewe unokanzi iye Emerson ausati wamboona zvakanaka ndati ndonzi Dr. D ndakamirira zviro zvevanhu zvemacitizens endini dissident guru Dr. D ndati ndini dissident guru Dr. D right now it's by time that is 24 hours from now ndapedza nemi ndauziva mumaoko mani mambuya nehanda kwete ini ndauziva mumaoko mani mambuya nehanda